Hi guys, welcome to Tatelicious TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen Tatelicious aita kamwe ka video achinyomba Mai Titi. Anga achiti iyo pa video yacho felly atotanga marounds esipo muchikurubhi. Hanzi anga achibvunza futi Queen Tatelicious akati zvanzi ndiye ari kutotanga kuita sekuroverwa, ndiye achatanga kutopuwa sipo dzacho. Queen Tatelicious adedzera kuti izvozvo zvakamupinza mujeri, izvezvi ndo zvaakuita futi mujeri, akukonzeresa mujeri, ndiye akuita futi marounds, yakasungirwa marounds, akuita futi marounds amujeri. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Asi Queen Tatelicious vazouya futi vakati instead yokusuwa kana munhu atisiya, let's celebrate her life, anga ari munhu wemafanis, let's chema netariro kuitira Titi, Fifi nawasu vasara. Ndo zvataurwa naQueen Tatelicious. Asi vamwe vanhu vataurawo zvavo zvakawanda zvakasiyana. Aripo mumwe munhu ati kuboarding kunotoda marounds esipo for sure. Mumwe munhu akati number 1 na number 5 ndikamuchacha pamarounds. Mumwe munhu akati she moves fast like wife. Mumwe munhu akati thank you Queen for the update. Mumwe munhu akauya akati my queen you never disappoint. Mumwe munhu akati she will come back stronger. Saka Queen Tatelicious vari kuti nayo vaudzwa nevamwe vari mujeri kuti Mai Titi vatotanga marounds. Iwaya marounds akavasungisa vari kunze ndiwo ava kurova futi vari mukati. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa Queen dzikamai musadaro, vana vake vanozoti kudii. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa ndokuti vabude Queen vaita sei vakasimba vari strong. So ndo nyaya ngatauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe. I'm out.